nyaya yepamberi pedu yaunzwa naMaunga Kennedy achimhanyarira Mutume Richard. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure nezvekufa kwaGeorge Mutume. Pakati pedu ndeyaunzwa naKennedy Maunga achimhanyarira Mutume Richard. Nyaya ndeyekuti uya tikurukure nezvekufa kwaGeorge Mutume. Yanembo dzako uchitupa nemari yedare. Inawo yengozi ane muda kuripira ngozi. Okay. Kuti tisairembese muri ikwa Kennedy ndindakwa ndakuitaurira nekuti zvinovaremera iyo kuti vantu vauya kupotera kuna mama kuti vari kubvuma kuti wakanyangadza mhuri yavo, mwana wavo akanyangadza akadii akauraya George Mutume. Saka tinoda kuti tiripire ngozi, tiite procedure yekuripira ngozi. Handiti tiri paukama wakatadzirana, waripo wakatadzirana, asi isu semhuri tiri kubvuma kuti tiuye kwamuri kuti tigadzirise, nekuti tese tinoziva ngozi kana yakuuya haizoiuye ichibvunza, inongobvunza ropa kuti uri ropa rekwaGeorge here, rekwaMutume here, yorika. Saka zviri kwamuri mimhuri kuti yekwa Mutume kuti muone kuti imhuri yauya pamberi penyu inoda kuti iyananiswe. Hatifaniri kuti tiise mweya wekuti tiomeserane, handiti, nekuti wakanyangadza sandiwo, asi semhuri iri kubvuma kuti wedu akadii akanyangadza. Saka toda kuti tigadzirisane, ukama hurambe huchienda mberi pasina kuzodeuka kweropa kunoitika pamusoro pengozi. Handiti, ungade kututsira here mambo wakusamaraize? Nekuti toziva kuti nyaya dzengozi akataura uyu munenge maakumuti mune muchitoona umwe anenge ari kutoda panga ndiye akauraya, but iye ari kuuya kuti aiwa inoda kuti tigadzirisane tiwake ukama. Saka wekwaMutume munoti chii? Ndoziziva muchibva uko kune vanhu tinoda kutatoika tinovaisa matemo chaiwo. Aiwa sandiwo akakanganisa, asi mhuri iri kutenda kuti takakanganisa yauya kupotera kuna mama. Toziva isusu pasigari chedu kuti aiwa ngozi inopoterwa kuna mambo. Mambo ndo anenge akanyangadzirwa nemhuri yavo, mambo ogadzirisa nyaya dzofamba zvakanaka. Isu tauya rekwaMutume tanga takambotaura nyaya yacho kwashariko tanga tatora stage yatataura. Saka haisusu hatisi kuti tinozoshanda tiri kuwirirana navo kuti dai zvichikagadzirika. Tatatonga taurirana navo saka tatozoshamisa tamudza ngachiende kwamamutachi tatorerwasho. Pane pasiweka here kaundi maprocedure nekuti chimwe chinoitika kafuti zvengozi pane inonzi kuripa maropa akanyangadzwa mani mutunhu wamambo. Zvinofana kuti zvinge zvichifamba negwara, zvisakafamba negwara tinenge tisingapedzi mutambudziko iya. Hanzi takanga tataurirana, handizivi kuti mama masvika pastage ipi dare kuti richitange kuenda mberi kubva ipapo. Takanga tataurirana tatosvika pastage yekuti takanga takuda kuti zvikonfirme kuti tiri kubvisa mhuri
akaita sei. Okay. Pana chiremba aiwa nyaya dzengozi hadziitwi semaswitsi ekuti tinouya sezvandiri kuita ndoti shamari maswitsi aya pakaunda nditengeserowo maswitsi ndobvisa maswitsi pakaunda ndizvozvo pakandopauda kutodedzwa chiremba kuti saka takazonzi naishe endai munosume mamo ndofunga wakazoona kuti unotoda kutoti muende wakati tizosume mamo ndopatakauya kuno mufi kuti ataure ega zvaanoda kudii kuripwa nekuti imimi mukati tinoda mombe 20 pamwe mufi ari kuda mombe 5 itori mhosva yamuri kudii yamuri kupara kana kuti moti munoda mombe 10 iye mufi ari kuda 12 imhosva futi yamuri kudii saka inoda kuti ngozi kuti ifambe inoda kuti mufi odi obuda ega achitaura anokwanisa kupopera chete kumufi ndimambo kuti no apa wazoti nyanyei da wati dzikiseiwo zviro zvifambe zvakati kuita kuti zviro zvifambe mushe ndofunga kwakakanzika ndepekuti isusu takataurana kwacho tinonotsvaga hanzani ndira kuti kutosanjera ukuko ndekwayo ndekwaanzani kwasaunyama mamakoni tinana chiremba unoita mabasa iya vazhinji vaenda ikoko vachizvitadza kuzouya zvakwe pamusoro changamire pamusoro mambo chete pane pandandiri kudawo pandati ndirisebva pakutanga pandiri kuda kuti hangu kana pachigadzirisika pakunyorwa nekutanga kwenyaya iyo pobva patonge pari kudaidzwa chaizvo chaizvo pazita rakanyoreswa apo harisiro zita remunhu akafa. Zita remunhu akanyoreswa apo izita remunhu mupenyu atoripo, munhu akafa anonzi Peter Clever Mtume handizvo. Saka George ari kutofamba izvozvi achipo. Anzi Peter Clever. Peter Clever Mtume. Asi vanhu vanenge vasingazika vanenge vacheka wakando vari kutsvaga vanenge vachidii nyati tine urombo kuti takanyoresa zita risiro kusaziva kuno zvakaitika pane kuti titorova dii. Saka ngaende kuna chiremba kuti mweya munhu adi aburitse kuita kuti mapurisa kuti chiremba aburitse mweya munhu sogati padi toona kuti anotaura mombe dzake dzaanoda kuripa handi pamusoro changamire tizodaende ikoko nini sekudana padai takaita izvozvo takada kutoda kutsvaga anonzi kusachera pai zvatinozivawo zvanoita maringe nenyaya saka takaona kuti dare ramambo wako hauri kudzi unokudza dare ramambo mutasi unozva ari kuuya kautaura aiwa ndimezozonangura kuti isusu tiri vaitakaadavirana kuti ndiri munhu atiri kuda saka hatizivi kuti zvinogona kuchinja here kuirana kwacho kuti kana taakuno zvatakadamakoni dare ndezvekwamambo makoni zvakaitikira mamambo makoni tinana chiremba wedu anosenza munhu siri wekuwani nekwasaunyama handi ipapo changamire ndikuda kubvunzawo pamwe chiremba wedu isusu iye ndichiremba wemumba, Mukotsanjera ndiye Mtume. Ipapo ndofunga hapana anga ari kuziva. Saka zvinoita here kuti isusu tisati tatura munhu wedu wemumba toita sekunge tatomusvipa handiti nekuti chinhu chandinoda kutanga kuzivisai ndechekuti panofa munhu Changamire anogona kumuka ega, anogona kumutswa. Pane zvinhu zvingani zviri zvinoitika pamunhu kana afa. Kana aita zvekumutswa zviri kutaura kuti chiremba amutsa munhu ndiye anoziva maitiro achaita kusvikira nhau iyo idi ipere haichapodzekwi neumwe. Asi kana amuka ega ndiye ane mumwe chiremba wekusaidi
wekunzi anobva ukwachuya. Saka handizivi kuti ipapo pakamira sei nekuti uyu munhu wemumba ndiye ane mwana iyeye akatemwa iye. Nini ndinoona sekuti usoro chino. Nini ndinoona sekuti awa wasikunzwisisa. Uyo chiremba muri kutaura wongo kana dai akamusa mumushamiri. Asi zvinhu zvakaitika mudunhu mani mamambo. Saka hatigoni kuti nyaya dzinova dzaitika mudunhu mamambo makoni. Todini toenda kodzigadzirwa kuti matini zvakuenda kuitwa nayo nekutaura nenyaya yacho yese yakutoenda kogadzirwa kwani. Kwamambo udzanjere ndikutasa kana ndisaunyama. Saka pamutemo wedu wechiwanhu hazvigoni izvi zvinhu zvemweya. Kana dai akamuswa nachiremba iyeyoyo still zvinondosongana nekuti mweya iyo nini chiremba wedu kuno usiso achabata kuti mweya wake achidini achitaura. Ndiyajikisa kuti paunouya kudare uye nembudza waigona kunga utoenda chiremba wauye kuitira kuti paunozoendeswa kudare nachiremba wedare kana waifundidzira kuti pane zvaizoitwa kana kuti pane zvekupotswa nachiremba wedare kunzimba wavo anenge aripo sena chiremba anenge achiona kuite kuti nyaya itame ende kune mumwe chiremba. Chechipiri ndekuti iwo ndawaziva kuti wauya kuzoyananiswa mberi pedare kwete iwo zoyananisa dare. Kuda kunyangadzawo inini ndenge ndine zvinotaura changaramire zvese hapana chakashata. Ndazongotovawo mufananidzo wekuti izvozvi tiri munyika munomu mamambo makoni handisi kushora pandakanganisa muna ndiregererawo inini pano ndarwara zvikanzi dhokota kuvarusa kusafuta ndakwira ndasiya vari munomu ndaenda kuSouth Africa uye ndabva ndarapwa ndabva ndapora. Handisi kuimasva here kuti ndasiyirei madhokota emunomu ndiri kupikisana nezvomuri kutaura nekuti dambudziko rangu ndipo ndinai ndiri kufungirawo pamwe ndabva ndazoenda ndichibva ndapora. Nechishuviro chenge chiripo changa chiri chekuti kana dai kuri kunzi basa iri renge riri kuzotora kubatwa muchangamiri aungasi kuzosiyiwa baba kuti basa riri kuda kudini. Iri changa chichi chishuviro chevanhu vese kwamaungana mutumi kuti changamiri havasiyiwi baba kana basa raakudini raakubatwa vanouya vachiona zvidisingamwinyi mudunhu ravo. Uyu ndakutaura adini ataura zvinokanganiswa ndinogona kupotera changamiri paka hachangamiri ndoda kubatsira mhuri izvozvo zvakanaka hapana chakaipa pane zviri kutaurika zvese muno mudare. Nyaya iripo ndeyekuti sekuwirirana kwemenge makaita muruko imimi dare renyu dai makangozvifambirawo mechingoenda kuna chiremba wenyu mainoita zvamakaita zvese hapana aizvibvunza kana kutaura nezvazvo. Saka nhasi unoyu manje nyaya yakazoti mawirirana uku zvamenge matowirirana muri kuona hamuchaziva kuti chii chakakonzeresa kuti zvichinjunuka. Ndobva maunza futi nyaya kudare rino iyi ramambo makoni. Saka nyaya yauya muno mudare ramambo makoni. Mambo makoni zvese zvakaitika kwashe zvakaitika muri mega hazvichisinei nedare rino. Dare rino ratotanga kunzwa nyaya iyi nhasi sekuiunza kwamakaita imimi muno mudare. Saka dare rino rakuchitangira ipapa kuchifambisa nyaya iyi. Imimi kana mazotadza kuona kuti ati zvamafambisirwo aitwa dare nachiremba watapuhwa wedare rino iri hazvina kuwirirana nemi, mune kodzero futi yekuti changamira hatina kugutsikana nezvawatawana pano. Mambo anoramba achikupfudza imberi mechienda kwamuri kuenda. Saka dare rino ratanga kunzwa nyaya yenyu nhasi. Saka hamugoni kuridzosera kune zvamakawirirana. Dai zviri kuti makawirirana kare imimi dai nyaya isina kuuya muno. Kureva kuti kutoiunza muno mudare muno kureva kuti pane zvakakanganisa. Mukodzanjera takasitonsenza naye muno hapana problem. Tagara tichisenza naye mukodzanjera kwenguva yakareba sere. Zvaari kuda nekuti munhu akanga achita dhokota wake
ukamupa umwe dokta anotadza kudii kurapika nekuti pfungwa dzake dziri kudani kuna dokta iye. Hapana problem ipapo kuti aite basa iro. Saka saka muda kuti auye rini Mukotsanjera wacho, uye mukumudaidza munoda kumudaidza sei, tochiziya kuti muri kuchazvifambisa sei. Musori chakani isusu samtume izvo zvinji zvese atakapira kuna maunga kuti iye aronge marongero akachiita nenguva yacho kuti maybe kana akasununguka panguva yachanenge asununguka tokuenderera mberi saizvo simadaidzi vataita tinonguva pataita tapiwa zuva racho. Saka Mukotsanjera wakuma mufoni dzake munadziwa ndi tisina unotipewa memoyega Hazisi kutokumbira nepamutume hatina because isusu tisitine mhosva. Hatikwanisi kupokana nezvaari kuita nekuti saka isusu kutokumbira Mukotsanjera tainge tarekomenderwa naIshe, saka tawitirana nawo tikondenga taona. Saka kana wakutora kuda paMukotsanjera isusu hatikwanisi kupokana nazvo because ndisitine mhosva. Isusu tiri kutowakumbira kuti wabvume kuti tiripe. Okay. Saka onzwa kupi kuno kudare oga kuti vanhu voenda ikoko pamusoro chakani sekutaura kuti akamboita namaunga ndakati mimi kwashe rugoyo kwanga kuri nane because kudhuze nekumusha kwedu kana kuti kumusha kwedu chaiko chaiko kumusha kwedu isusu vari kutume taiona zvakakusununguka zvimwe zvokuti vanhu kufamba nechimari dzemabhazi plus vazhinji vanenge vachida kuzwa basa nyaya vachitibatsira kumusha. Saka vazhinji vanenge vasara vari kumusha ndadzauya kuri kunyanga aisire paganadzara pakarana nefoni dzai dza Mukotsanjera dzirosona alimuna chifonai kuna Mukotsanjera tinzwe kuti anosununguka rini kuti auye achiita basa iro. Buda yenyu Njera sinzi naye yabva achakuiteitira ndikura zvimweya kuno kutaura nekubatsira nekuti nyaya yabva makoma mama peni kana ndabata dare racho tichitanga ipapo kuenda mberi. Saka tava tabvunza kuti vangauye zvarini muriyo taipa mukana wekuti sinzi Mukotsanjera wati muuye musha kwawo tiwirirana nemagetsi ukawirirana namagetsi musi weSaturday next week musi wa12 kuti mhuri yese chasimuka ichienda ikoko. Saka sinzi yamaoko vedare inenge yakutora kuti dzine muprisi wemunhu anozobata mashokwadi vokura zvikutora zvakanenge Saturday. Hapana dambudziko kuti ashanda naye Mukotsanjera, saka hapana chisvo. Saka motora mupurisa wangu kuti zvifambe zvakanaka. Ndoda kupa mupurisa kuti munoenda naye mochironga naye mupanana mafoni apa. Mazita mangu